Tinotenda zvikuru chiri pamukana uno kuti titaure upenyu hwauno mutumwa pfuma zvaAfrica. Ndinga ndakaberekwa muna 1956 saka ndakapinda mucheche 1975 ndine makore 19 years. Sandaroora ndakazoroora ndaa muchechi. Mukadzi wangu akaberekwa muchechi nevapostori vaAfrica uye aigara namudzidzisi namai. Saka kugara kwauna ndapinda muchechi 1975 ndakazoya muno muHarare 76 kudzidza imva kwaya muno mu78 achigara kuChitungwiza. Ndagara namudzidzisi kuChitungwiza ndokwa ndakazoenda kure nemukadzi wangu iko zvakare. Asi kuzogara kwauna mudzidzisi ndichigara navo toti sebhurukwe nebhandi oro hand glove. Dzidzisi ndakatanga 1992 ipapo ndane 36 years dzekuberekwa. Ndichiri mwana mudiki ndichiri kutodzidza kugara nemukadzi mumba, ndichidza kugara nevana, ndichida kuti zvenyika zvichida kuti ndimanikidza. Asi mutumwa noda kuondegera mudzidzisi ndakabva ndarumurika kune zvenyika zvekudhakwa kana kunwa doro kana zvevakadzizvo. Mwari akabva andirumura kwazviri nondaiziva kuti ndirikugare munhu waMwari. Mudzidzisi pfuma zvaAfrica ndingati pachirungu munhu anga ane rudo, peace loving man, very much principled, would stick to his time and they would keep his time. Very particular with whatever he did, from his bathing even toothbrush. He was very particular. The way he would put on his shirt, his trousers, his belt, he was so particular about it. So ndichigara mudzidzisi papo, I would also help him to give him his clothes tichigara kumusangano. Saka he taught me to be very particular, a smart man. And they would also live to learn to live without, but not really being distracted from your way of living. With having or not having, you had to be very much principled. I remember one day I went to his shop. He had the shops in Harare, Chitungwiza, shops in Chivu, Chirasauta. So vakandidedza mune imwe shop yavo kuChitungwiza. Ndakaona mudzidzisi vachinwa tea neshuga yebrown. Isitaiti shuga yebrown ndevanhu vasina mari, but ivo pachavo ndo shuga yavainwa nayo. Actually vakandifundisa to budget the little money I was earning as a med lab scientist. Ndaishanda kuzvipatara. Saka zvakandibatsira kuti ndirarame ndisina asi ndichichengeta mitemo yaMwari. Zvakandibatsira kuti kwese kwandakagara nekwandakasenza, pese pandaisenza vanhu vandaigara navo vaindiremekedza nekunamata kwangu. Uye vamaitoti chipostori chako ungari mupostori nezvauri here, asi zvakandibatsira ndiwe pandiri pano. Like say, as I speak now ndane 70 years. Nevana vasere vazukuru 12 nemukadzi wangu tichiri tigere zvakanaka. Dzidzisi akandidzidzisa kugara nemukadzi nevana zvakanaka. Kuchechi mutumwa vaibata nguva dzavo dzechechi, minamato yedu yechipiri, minamato yechishanu, paSabata, kumasowe, kumisangano. Misangano ndaifamba namudzidzisi, ivo vaine mota yavo, iyi ndine yangu. Dzimwe nguva ndaitovatagura mota mangu. Mudzidzisi ndichinanawo namai nemukadzi wangu tiri 4 mumota yangu. Munhu I don't forget one day mudzidzisi taida kuti aenda kuChipinge kumusangano.
ndakasvika pano ndikavatakura nemota. Vakatendera mota yangu, vaida kucheka kuti matayi akamira sei. Zvikanzi mwanangu, haunawo matayi here kumbeyo? Ndikati ndisi ariko. Ndakavasiya pachisango kwaseko ndichizochinja matayi noti yanga itoponja ipapo. Saka ndakadzidza kuti mutumwa munhu anga akasimba pazvinhu zvake zvokunamata. Vaiti vakaronga musangano kupi zvako, hakuna musangano wavairovha nyange zvakaoma sei. Rimwe gore vakabirwa mombe vachienda kumisheni, hatoti misheni kufamba nevhangeri. Vamurwendo kuenda kumisheni, mudzidzisi vakagwa nzombe dzavo dzadziri 18 dzakabiwa. Havana kudzoka rwendo mudzidzisi, vakaenda kusvika twiki dzapera. Asi chinoshamisa pasimba raMwari, vadzoka kumusangano vakangoenda kudanga kwaine mombe dzavo, vakabata mazaro redanga akashaurwa nembavha kuba. Ndobva vatuma vafundisi vavo kunotsvaga mombe kuchera South Talk. Mumwe wacho ndimufundisi Chikofu the Late. Mombe dzakawanikwa dziri bando rekugunde dzakakwana dzese dziri 18. Saka munhu anga akasimba pakunamata Mwari. Ndinasva panguva yekuti ndaivatakura kuenda kuminamato, ndakugara muno muHatfield navo. Namato chipiri, chishanu zvakare. Ndichibva kubasa kwandaishanda, ndaiona mudzidzi vagara pavharanda apo, vakatopfeka magemenzi avo. Vanga vasina nguva yekuti kuri kunaya, kuri kupisa. Vane imwe nguva yakanditi, mwanangu, ini ndiri chitsunge, ndotsungira pakunamata. Ndo zvakachengeta mutumwa Paul Mwazva Africa kusvika nhasi, tichipemberera upenyu hwamudzidzisi. Hongu vatisiya, asi chokwadi ndechekuti Mwari akachengeta nekutungamira mutumwa Paul Mwazva Africa. In short, tikauti isusu tiri kupemberera upenyu hwomutumwa wedu Paul Mwazva Africa. Dzidzisi chipo chavo chekuda nyika, havana munhu aiva kwavari avaidzorera kuti ibva pano vaiteurira. Asi basa ramudzidzisi vaitorera kuchechi, vaiti handidi varwere vanouya kumba, nokuti vanhu vanodedza kumba vanokupomera mhosva kunzi akandinyenga kana akadai mukadzi wangu. Izvozvo izvo zvakatibasa kuti nesuwo tidzidze tsika iyoyo kunamata Mwari, kuti basa raMwari rinoitwa pachechi pakaungana vanhu vese varipo. Mapedza maisa ngoni zvatoperawo, moenda kudzimba kwenyu. Misangano yese yechirayiro yataironga, mudzidzisi havana musangano wakarovha kana wakakurikana kupinda for the past years. Rimwe gore takaita misangano yechirayiro inopfuura 15 nemagumano aipindwa kuMuzarabani, Chipinge, Matebereland, Ugokwe, kuMuzarabani, kwese kwavaenda vachifambira basa raMwari. Inini semunhu ndaigara namudzidzisi ndaiona kuti mutumwa vakura, asi vanga vasingadzokeri pakunamata Mwari. Nyangwe munamato ukarongwa na8 kana 10 dzousiku, vaibva mumusasa mavaenda kumunamato. Vakamboti nhasi ndikuita retreat, kuti havasida kupinda munamato nguva iyoyo. Zvinhu zvikangonyangara pacheche chete, vaiti mwanangu handei kuchechi, chechi yedu inofa tiripo. Saka izvo zvakandibasa kuti neniwo ndive munhu akavimbika pakunamata Mwari. Mudzidzisi munhu anga aine rudo, kusvika pakuti vamwe muchechi vakatovaroorera vakadzi vavo kuti mwana uyu hasi aroora mwana uyu ari kutambudzika here, rega ndimupe mari, anoroora mukadzi wake.